Ndamira pamberi pedera mamuzi. Ndamira pamberi pedera mamuzi. Sitende chokwadi. Zvese zvinichataura chichava chokwadi. Ndichabatwa nemwe. Ndikanyika ndichabatwa nemwe. Makari mubatsiro. Mwari ari mubatsiro wangu. Pamusoro wechangamire. Ini ndinoitwa Nevermind Chidakatira. Ndauyawo muno mudare renyu nenyaya dzakaitika pakapungu apo vana kapungu vakadzipura chitofu chavatete vangu vachiti izvi mwana ari kubudirwa. Vatete vakauraya munhu muna 93. Munhu uyu unonzi ngewekwa Makunike. Apa vakadzi mwana achibudirwa unoti yanga iri boyfriend yaakaurayirwa, vakaisirwa mushonga mukotopeya. Mubvunzo wangu wochizoti ndakabvunza Kapungu kuti iwewo 93 mai wako wanga wagomeura, pane wakazombobva pamusha here kuti wazoende kumarondera wakazonoona chikomba chawakaambanirana wakadini vakaurayirana? Hapana mhinduro yawakandidini yavakandipa. Ndiyo nyaya yangu yandinayo. Saka iwe nyaya yako ndikuti tete wari kufunga. Yes. Wani? Tete watauri. Wari banda. Gawafunga. Tete nyaya itaura iti. Ini nyaya yekuti ndinetsa wangu. Ndakandokaruka kuona vanhu vakusvika usiku kuma2 dzekugeza kwekunzi. Ndizwa ndakunokerwa ndomukororo wangu. Ndiyo vakandinokera mai hoye ndikanzi kudai. Ndikati zvakanaka. Ndakabuda. Ndindobuda padhoo. Handizvi izvo wakandimwanya kuhope. Ndakamwaiwe zvinhu ndakamwaiwe kuhope. Ndinokora kuti ndinoita kuti chinyi handisi kuziva. Mwana wake yanga ina. Ndikati iri dzadzinyi dzemakuita idzi. Ndikanzi muri kudikanwa mumba. Ndikati zvakanaka. Ndakavhure mukicheni mangu. Tikapinda. Papaine nasabhuku wakanga atora neusiku wake. Anga aripo. Tibva tapinde mukicheni. Muroora muduku. Ndiyo akatanga kusanangura nyaya yake kuna baba mukuru wacho. Ndaba mukuru kufamba kwendaita nemwana ndakazoende kwaDC. Ndikatore mwana kuchikoro uko ndandi paanga ari kudzidza. Nguva yechikoro yanga isati yaguma. Ndibva zvazi nematicha udini chimbomirai mwana apedze chinya apedze kunyora zviro zvake. Ndakagara mwana akapedza kunyora. Ndibva ndazodini pandazochitora henyu mwana. Saka ndakatore mwana ndikaenda naye kwaMutare kuti amboyeriswe kuti anonyore matesti. Ndibva ndaende kwaMutare. Paine vanasvika kwaMutare vachikuya asi kwakabude zvinhu zvakawanda zvekubudirwa zvavanhu vakafa. Mukundo wangu ini gofe rangu rakabude pane musikana wake muimbi yako. Mukororo wangu futi wakabuda futi pane musikana wake wese wakafa iwa. Neumwe mukomana wakazozikwazi kune mukomana wakadini iwe mushonga kotope kumarondera. Mbuya wakaende kumarondera muna 93. Inda ndatoguma nekubara mushama kapuni. Mwana wangu kuchikoro muna 7. Ndikanzi wakape kotope wakaende kuite mandara arikutengese musoni wenyemba nenyemba dzacho kumarondera. Ine marondera acho handizi. Ndingosvika ndiri kuende pamuzero kuti ndianokekuche ndidzokere kumba kwangu. Asi kwazi muna 73 muna 93 wakasvika akadini akadanana nemukomana imomo akagara. Anga ine shamwari yake, shamwari yangu inini. Ndiye akazodananawo nemukomana uyo. Adanana nemukomana uyo. Inini ndibva ndazorwadziwa kuti kudanana nemukomana wangu sei. Ndibva ndape chinyi mukomana kutopera here ndiro akamuuraya mukomana. Saka ine handichazivi kuurayira kwacho kwendakaita, handichazivi kuti zvakufamba sei. Iwe ndiwo kuziva. Anga rutaurira. Akataura ndiani? Aibudirwa. Akari kubudirwa. Aibudirwa ngeupi? Waibudirwa ngeupi? Uyapa. Upi? Simungai. Uri papi? Aibudirwa ngauya. Mai wangu uyoriako. Varoora wangu mukuru mdogo. Uyapa? Mune makore mangani mai? Inini? Ine 76. Saka uchiri kuona here chikubudirwa. Mumbotipe masoko. Achobudirwa here? Apini handisiro. Achobudirwa. Mai where? Waifamba naye ndipaibudirwa. Anga ina mai wangu icho kende kubudirwa. Anga ina kwaMutare. Ndiwo akasvika kune mupozito uri kwaMutare uko.
saka zotoendawo kumuprofiti wacho iwoyo tatobva remangwana yacho kuti kwazi hambai kumuprofiti vetakadini vetakaenda Mai. asi inini ndakaramba Mai. Uchibudira here mwana? pamusoro mama Eh. inini mwana wangu aidzidza padhisi kuEden Rose ini ndiri kumba kuchiraro kumasango saka mwana anga atodzi ndikuda baba chaka kubva kuSouth Africa muna August kulive tibva tagara gore ratatu 2024 akaya kulive kubva South Africa muna August auya muna August tobva tagara ndo hapana chachimboitika aibva adini abva adzoka kuenda kubasa asi akasiya ati iwewe ndinozokuzodini mwana kana kuenda andozonyora form 4 yake fanira kundonyora basi nokondokoti koyezo tonongata kumasolution ndikati alright andivana kuti mandiri kumboindiona yenini alright ndichabuda ndienda akabva abuda naye mwana uyu abuda naye haanozogona kuyereswa nemwana ava avati vadzoka kumba akaenda kwamutare kwakuna tete kumba kwavatete futi abva adzoka nemwana mwana angadodzoka chikoro tete akadzinga Saturday manheru Sunday mwana angandoenda chikoro manje mwana abva adzoka kumba wasvika kuchikoro kwaDC wabasho vazaya kumba vati ndakudzoka kubasa mwana uzosazoenda nemwana anozoyereswa vatikati alright wabasho abva adzoka August September October ona unonyera form 4 apachifana chiende nemwana ndibva ndati alright kuti ndira kuenda handina mari pandimwendepi kwacho kwazi ndinoda kutumira mari school fees yekuti mwana anyore form 4 yeregistration yake nekubhadhara school nekuti ukure bhazi uende koyereswa asi ndataura nemuzukuru ndataura naye ari kudanga mvura ndiye achamudirector kune masowe kwamutare hapane kungozo kune masowe ndikati alright inini ndibva ndati twadzi mwana ado unyoro wabasho vanamutaurira pawhatsapp bva nditi alright ndatumira mari chikuda mangwani Friday ndakabva kumba Friday ini ndibva ndasvika kuchikoro kuEden ndibva ndakumbira maticha maticha mwana munda wenyu ada kutaurira basa alright mwana pedza nyanasi Friday wambofunda vandanyira Friday kusvika kuma1 takagara pamba pemwana pangogara mwana kwaprincipal wake ndokaigara mwana abva asvika mwana asvika vandati machipfeka tende vatabuda vatadzika kwamutare nesinene mari ndakatopira pay forward ndendotora mari kubhengi tiva ndasvika kuuptown vandatora mari yedu ndatora mari yangu vandachifona baba kufonera murume kuni mama taura nemuzukuru ndikazienda ndataura naye vandachifonera fune muzukuru mwana watete avati enda sekuru ataura uye imbuya matonokobva kupinda mutauni ndatobuda mutauni ini kumba kwamuzukuru asikakuziva mwana wangu akambokuenda holiday 7 ndopinda form 1 year holiday tobva taenda kudanga mvura tasvika dakamvura ngeri Friday ndibva ndati mangwani ndinoti undibatsirewo undiperekedzewo ngepi kumasoka shukunoku zvikazi inini handichagoni ndiba kufamba aba ngakatozvitakura handichagoni kufamba pambuya nezvandiri asi ndinoda kudirectayo ndikati alright chitidirecta toni abvati murume chabva asvika ubva kubasa abva taurirwa ndikazi alright mbuya ambuya amborasikiba ndikati eioni ndibva Saturday makuseni vandafumuka vatandotakura chikafu chedu vatabuda vataenda vanadirectwa kuzi endai ukazoende kwamuganiwa ndokudhusi ndikati alright ndivataenda kwamuganirwa ndivataenda kwamuganirwa koka ndisaka tekutanga anasika pasirati kumatitobvunzawo wasi inini pane pakasvika murume yabati pane nyaya ngepekuti akazosvikirwa mwana angasikabudibva kumashure kwese angasikasvikirwa takasvika pachechi vanhu vakazoungana vaungana ine ndiro mwedzi papapo nemwana wangu mwana wangu agara kuna vasikana ine akagarawo kunowana vakadzi wakuru muprofiti akatanga kuimba aimba mwana wangu ndopakatanga kuita noise kukarara kuita noise ndakatosimuka unaumwe wakadzi kutodongorera kwazi ndiani vatotosimuka udongorera mwana wangu arikui arikuita noise vatati mwana wangu zvikazi mwana wangu ndowana baba ngati mwana wangu vandachienda padhuze zvikazi mauya nani vatati ndindauya naye zvikazi wo mwana anga ava pane dzinzi ndopakabvunzwa kuti ndiwani zvikazi ndini Janet ndizvakabvatawo akavati ndini Janet zvandini Janet ndakauraiwa kazakarwa ndiana ndinomuziverini mai Janet ndinomuziva Janet yandizeaa akafa shure Janet tete gotwere mwana mai zvikazi alright
mwana wangu saka zviri pana pemini pamwana ndegeni muri muto mozozviziva here mwana achikudiwa achitaura kuti ndine tini ndakaurawa ndiye ndakaurawa zvikazi ne mai vangu nasisi wangu nemwana wasisi wangu zvikazi mai munomboona zviri kuti inini parufu pacho pakafa tete ndindatonongedzwa kuzi ndinauya tete zvikazi mwana mhepo yajene teibva yako aivatoti ndakaiswawo ndakamboiswa pano mwana pandakambopakana mwana watete pandashami asi ndakasvika futi pane uyu ane chauchitaura pamutumbu uyu saka inini ndinhu handisi kugara pamwana uyu asi ndakaiswawo vabuda futi mwengozi zvikasa inini ndiri masimba makunike saka pakaiwe masimba wakatsvaga iwe mwana apa zvikasi inini ndakauraya pakabata mwe mukadzi pandakarwa ndirodha kapungu zvikasi rodhaakatirodhaantu kapungu zvikasi inini ndiye akabvata atanga asika bvungoni ndini wakauraya kuti hanini akaziva masimba pane pangoziyani abva abata mwe mukadzi uyu handimuziva kuti tiri muakuzviva panzvimbo iyoyi vabata mwe mukadzi mukadzi akabvati masimba nikumuziva akakamona kunyaradzi akushandaiamarondero achitaura naye mukadzi uyoyo aivanga angona matepa pangatopfeka magenezi asi angaoaatenda munhu ari kufumuwa abva adzokeswa ati20 abva adzokeswa zvikazi iwewo saka munhu ngomuziva mukadzi angambobvunzwawo mukadzi vandokanzerwa naumone kuchechi vandogara pachechi asi mwana akatarwa akazotara mukati ndakuchema ndikumbirawo kuti mwana ungatore pafoni kuti nditambirwe basa handina ngozonditambira panhau yangu nasvika kuma zvikazi shokumaso mutemo kuti hakutidi foni pamasuo asi akabvuma ababa vandashitora foni vaita audio kuti ndisendera baba zve South Africa asi nguva yapo akabuda akataura kuti iwewe inini ndinoda kuita nemombe 15 nembudzi 18 achitaura ndikati ini hachazvigonipa baba zvona musendera maaudio nokazimena matongodzoka futi mai mangwana tiva tadzoka ekesisatati varadzoka kudanga mvura iwe somta mugarisana yebo wakadini oye wakadini oye taura ina mambo mkazi anoita pese panosvika nyimbo yakachema
Taura na mambo mtasi. Taura ndeni. Taura na mambo kuno. Ndiwani. Ndini Janet. Ndiwe Janet. Ndini Janet. Janet uri mwana wani? Ndini mwana wa Warota. Taura zitaura mwana wani. Mwana wa Warota. Mwana wa Warota. Baba wako anonzi? Anonzi Kevasi. Anonzi Kevasi. Saka dambudziko rako riri papi? Riri pakuti mimi mai wangu Usachemi taura. Noko akakudi. Mai wako akakudini? Usachemi taura. Mai wako akakudini? wakandiurayire. Akakuuraya here mai wako? Taura, ndiro kutaura ukachema hazvina unobatsirika sei? Taura, wati mai wako akaita sei? Mai akandiurayira. Mai akakuurayira kupi? Kumusha kwasisi. Kwani? Kwasisi. Kwasisi kupi? Kuchirarwe. Kuchirarwe. Kwasisi ani? Sisi Megi. Sisi Maitariro. Sisi Megi. Wakakuuraya ingoko? Wakakuuraya sei? Ndairwa. Taura zvitiwo wakaurawa sei? Wakaurawa sei? Ndairwara ndiri kumusha kwamuzi mwe ndegara kuduze masisi maishami. Mai akauya akanditora akaenda neni kumusha kwasisi. Wakasvika wakandichengetera ikoko. Havana kusasekuru vangu kuti ndairwara. Ndinoda kuzwa kuti akakuuraya sei? Akakuuraya sei? Nechirwere waisandipa mapiritsi. Mwana wasisi aiti anoprofita ndiakadema. Izwa. Mai wako kana angasikupa mapiritsi saka ndiye akakuuraya. Kana kuti hauna kumwa mapiritsi. Ndanga ndisingachagoni kusimuka kufamba. Pausingagoni kusimuka kufamba. Saka aifanira kukupa mapiritsi ndiani? Waindichengeta mai nasisi ndo waindichengeta. Saka sei kuti mai ndiye akauraya usingati sisi ndiye akauraya? Sisi mwana wake ndiye aindibatisa mbiya achiti anoprofita. Akanditisiya mushonga. Saka mai ndiye akauraya here. Andingati sisi. Izwa. Iwewe kana wakutaura nenyaya yekuti ndakaurawa ndimai, handizvo kusapiwa mapiritsi handikuuraya munhu, because anomwa mapiritsi ndiwe. Izvo zviri kutaura kuti aifanira kupa mapiritsi ndiani? Uri kutaura kuti ndisisi, mwana wasisi ndiye aikubatisa mbiya achiti iye siya mapiritsi. Saka kana ari mwana wasisi aikubatisa mbiya achiti siya mapiritsi, sei wakuti mai ndiye akakuuraya? Saka akakuuraya ndiani? Pindurazvo. Taura neni. Ndikubatsire, taura neni. Pindura zvandikubvunza. Wati iwewe aikubatisa mbiya mwana wasisi achiti siya mushonga. Iwewe wasiya mushonga. Saka mai wauti akakuuraya, mai akazokuuraya papi? Handinoda kubva kuti wanga uri wese. Wati iwewe aikubatisa mbiya mwana wasisi ndiye akakuti siya mapiritsi. Handizvo? Ndizvoka? Saka iwewe mai akazokuuraya akazopinda papi kuti uzoti iwewe uri kusiya munhu aikubatisa mbiya, uri kusiya munhu aikunyima mapiritsi, woti mai ndiye akandiuraya, uri kutima? Saka izvozvo ndozvinoreva here kuti mai ndiye akuuraya? Waitinyimira ndetoti ndipe mushonga aiwazve ko iwe mbiya seuri musiyirei kusai aikubatisa mbiya? Ndakataura kuti ngauya
kudi. Right. Ndikuzwa nyaya yako. Uruda kubatsirwa. Une hasha. Hasha unadzo uruda kubatsirwa. Asi chatiri kuda izwa. Saiti hasha ba. Mai wako wewe paakanokutora kwasisi achizoenda newe kwakaenda newe, wanga uchiri kufamba here? Automba uchirwara? Kumba kwako waigara nani? Nemwana wangu. Mwana ye ari kupi? Hapo. Asi uchigara wega iwewe nemwana wako, mwana wako waikupa here mapirizi? Aindi. Nemurume wangu ndegara. Aindi. Saka murume wacho ari kupi? Aiwa, murume wako ari kupi? Ari kuharare. Right. Saka zvirudiwa baka panyaya ichokwadi chiri pachena. Ari kutaura kuti ndikuda murume wake, mwana wake, nemwana aimbatira mbiya. Nasekuru ani? Sekuru Nesai akadiniwo? Ndiani mwana arikudiwa asawana kumudari pakasunisa ngoma kana mosha. Sekuru Nesai ndiani mwana arikudiwa? Sekuru Nesai ndiupi? Azadzani? Nesai ndiye baba wako. Saka sei wari kuti iwo wakasunga Sekuru Nesai kana baba wako? Ndoizwa ari kuda badera ihanzvadzi. Saka hanzvadzi iri kuti hanzvadzi yayo ine chekuita futa. Hanzvadzi yacho iri kupi? Iri South Africa. Pairwara hanzvadzi yake angari muno here? Angasi muno. Saka ari kupinda pari? Aiwa ari kuti baba yemwana kuda kwete kuwasungiswa. Izwai zvandinobvunza. Izwai musapindure zvandinobvunza. Mati ari kufungwa Sekuru Nesai ari kubvunzwa apa. Ndibaba wake pamwanyama. Handizvo? Ndosaka ndabvunza kuti baba wake uyu panyama. Handizvo? Pairwara hanzvadzi yake iyoyi kutaura. Anga ari muno here? Mukati anga asi muno anga ari South Africa. Handizvo? Ndosaka ndobvunza kuti saka nanga ari South Africa akwana sei apa? Uyu uri muda sei? Muda wei? Wasungisa asina. Izwa. Iyo nyaya yekuti asungwa ndiye here kana kuti handi yako bani? Ndiye yangu inini. Inini ndinokutaura kuti uyu ane mhosva kana kuti hana mhosva. Uyu waudza panapa handiye. Uyu waudza panapa. Alright, tikamudaidza kuti auye kuSouth Africa, auye panapa. Tikamudaidza izvozvo. Nyaya yake, mhosva yake newe iwewe. Ndei. Tamudaidza kubva kuSouth Africa, auya. Mhosva yake newe ndei. Kufambira mahara. Kudataura nyaya iyi. Aiwa, usacheme. Taura nyaya yekuti kubatsire. Ichahasha shoma. Tati uyu akauya, nyaya yake ndei. Tati ndoda kutaura nyaya yangu wakakwana. Isusu tiri kutika nyaya yako yaunga kudari muno kuchasungisa vanhu. Inyaya yekuti iwewe wakaurawa. Ende vanhu vavataura kuti vakakuuraya ndimai nemuzukuru wembiya nani futi nasisi. Ndio vanhu vataura ndio vari kuchikuita nekufamba. Ndio dare rebiro rero. Avo vamwe vese avo hawana mhaka pamunyaya iyi.
ndosaka kuti wese daidzai ndikitautaura wakakwana nyaya dzese dzaupilota wabva South Africa nechi uri kuwadira kuti wadii kozi tinoda kuti iwewe wakaita nyaya wakuripe iwewe wari kudei wakuda wesa wakaita sei Wakakuramba. akakuramba iyo hanzvadzi yako iyoyo mai kuti atozwa yamaisiyana nayo ndati hanzvadzi iri kuSouth Africa yaunoda kuti iuye mhaka yayo ndei ndoda kutaura nyaya wakakwana aiwa izwazvo avo vese varipo avo inini vanhu vandiri kuda panapa ndoda vanhu vane chekuita nekufa kwako iwewe vanhu vane chekuita nekufa kwako varipo ava avapo wese asipo ndiani mwana wasisi saka watingatodaidza kuti tide kutauye panapa mwana wasisi iwe wati wanga urimwa mapiritsi wanga urimwa ngei ngechi saka iwe seuda kupumba iwewe ndi wakazvifira needzi yako wakakupa edzi uripi because wanadziswe namai vese ava kupa bhosva yekufa kwako hausi wakakupa edzi akakupa edzi ndiye taura munhu yeye ndiye akakuuraya timudaidze panapa uri taura zita rake ndiani munhu akakupa edzi ndiye akakuuraya noti vanhu vanga vari kukuchengeta kana paine wakashaisha pakukuchengeta kusauraya zvakanaka asi akakuuraya munhu akakupa edzi munhu akakupa edzi uripi oye wakawanda iye wauti murume wako wauti murume wako ari kuharare murume wako wauti murume wako pakayakotora mai wako pakayakokutora uri kuti iwewe akakutora kune murume wako wozi waichengetwa nemurume wako iwewe nemwana saka iye murume iye ndiye akakupa here chirwere wanga wari 2 angari muno wechi2 saka akakupa chirwere ndeupi ndiwe kutanga oye akakupa chirwere paurume 2 awa ndeupi hauchamuzivi here ava vanhu wamupinza mukati mekuti ndiwo akakuraya vanhu vanga varuda kukubatsira kuti urarame asi vanhu ivavo manje wakuvatora sekunga ivo ndiwo akakuuraya asi ivo vangada kukubatsira because pavanhu vese varapa hapana akakupa chirwere asi uri kusiya akakupa chirwere uri kumusiya kunze sei uri kumusiya kunze akakupa chirwere akakupa chirwere sei uri kumusiya kunze because ndiye munhu akakuuraya ndaigona kuzvimwira mapiritsi angu saka dai ndakafa pamwe yacho izwa paakapiwa chirwere iwo nenguva yawakaziva kuti nechirwere waidai wakazvimwira mapiritsi ako nenguva asi iwe hauna kumwa mapiritsi ako nenguva ndosaka wakazosvika pekurara pekuti uzobatsiwe nevanhu ndakamwa ndikasvika pakuzvara mwana umwe saka wazoregererei wakazoregererei kumwa pindura wakamwa mapiritsi iwewe ukatoita umwe mwana handiti asi waita umwe mwana wobva waregedza kumwa pawakaita mwana wakazoregedzerei kumwa mapiritsi handingapese pawakazoita mwana waimwa wobva waziva kunaka kwawa mapiritsi handiti kuti mapiritsi akanakira izvi neizvi handiti pane yaka inonzi prevention of mother to child transmission
PMCC handisi ndiwe waiita ka ndobva wazvara mwana wako akasimba ari right, asi wazvara mwana wobvoenda kotanga kusiya futi. Aiwa, because chakatanga ka hauna kutanga nekuenda kumbiya ka, wakatanga nekuzvara mwana wako nekumwa mapirizi, wakazoenda kumbiya, vanhu wakazouya kukutora uchienda kumbiya, vanhu wakaona kuti wanga usina simba, warara wakuda kubatsirwa. Ndakataura kuti ndiendese kumba kababangu munondichengetera ikoko. Zvaichinjei wangochengeterwa kwaichinjei nyaya yekuti pamapirizi Izwa iwewe iwewe wataura wega kuti uri kuziva chakakuuraya uri kuziva kuti wauna kumwa mapirizi, iwewe wakaziinwa chii mapirizi, asi wauda kutora mhaka yako iwewe kusoma mapirizi kuiisa pane vamwe vanhu kuti imimi ndimi sina kuzoti ndimwe mapirizi, asi iwe wanga wagara uchimwa mapirizi. Kunguva yese wanga uchimwa mapirizi ndiwo waikupa here kusvikira uzozvare mwana wako. Waimbopiwa naani mapirizi awaimwa? Saka wakazomaregererei? Ndakarwara ndiri kumba kwangu. Mai apauya apanditiza kumba kwasisi. Izwa. Mai wako handiti akazoya kokutara because wanga wakurwara. Chachakurwarisa chii? Kuti wanga usikumwa mapirizi. Saka wakakutorerei kana wanga umwa mapirizi kana wanga uri right? Wanga ushaya chii? Because handichazvizwisisi kuti izvozvi uruda ndinotaura nyaya yese vanhu vari South Africa wauye vari kupi kwese wauye kuti utaure nyaya yako, iwe nyaya yako iri pachena unayo, ende wabuya munomha kuti wanga uda kudhifenda uyu kuti masungisa uyu sei, hasi iwe munofanira kusungisa, saka aifanira kusungwa ndiani? Wati iwe uyu hasi aifanira kusungwa, wakasungisa munhu asina moto, saka aifanira kusungwa nemhosva ndiani? Wakataura kuti Sekuru Netsai nemukadzi wake ndiye watipfuma, asi wakaenda kozonyesa Sekuru King kondianga. Nyaya yako iwewe ndeipi? Nyaya yako chaiyo ndeyekuti wakauraiwa here kana kuti unoda kugadzirisa zviri kunetsa uku? Ndakauraiwa. Woi, ona, urutamudza mwana uyu. Iwewe urutamudza mwana uyu. omwe uri kushungurudza. Mutumbi wakakutakura uri kushungurudza. Hauna mhosva newe baba. Siya mwana uyu. Wanzwa? Siya mwana uyu, enda kune murume akaupa AIDS. Enda kune murume akaupa chirwere. Ndikuenda kune munhu akandiuraya. Enda kune murume akaupa chirwere ndiye akakuraya. Haungati wewe izvozvi zvekutaura nyaya yekuti handiti wakutaura wewe kuti Sekuru Netsai nemukadzi wake wakandipfuma. Siya mwana, ibva pamwana. Siya mwana. Siya mwana uyu. Enda kune munhu akaupa chirwere. Mai akakubara mutete ainokuchengeta. Wana Sekuru, imi mune zvekutaura here? Pamusoro yemambo, inini ndisabvungane rimwe Samuel rekunzi unofanira kutiripa. Inini apo wakasvika kumba kwangu akauya avanhu avo. Akataura kuti adoti muripe ndiani? PaSamuel ndizvo zvakataura. Akanzi vakandipfumba. paSamuel pari kuti akakupfuma ndiani? Vari kunzi vakandipfumba ndivo ivovo. Ndimai yavo. Atanzi wakamupfuma. Imi muri kuzi vakapfuma pakudii? Handisi kuziva, ndinoziva kuti dai wagona kuisana. Imi muri sabhuku. Ndiri sabhuku. Sabhuku badzi. Budai yapinda pamusoro changamiri. Nyaya yakaita kuti nditi sabhuku ange aripo.
ndine imweni nyaya isina kupinda pekutanga ndisina kupinza ndakamhangara 5 years ago. Sabhuku ichi nditi uchazonifonera kana netsai auya uri kuSouth Africa. Handitika ndobva ndaisiya yakadaro sabhuku hapana action yaakaita. Ndobva ndapedza ndazouya pane iyi nyaya yetazouya nhasi iyi. Musi wakauya vanhu vachizonokera atete sabhuku wanga aripo futi zvakare paincident yekutanga sabhuku wanga ari involved futi. Handitika right tabvepo kuti musi wandamhangara nyaya sabhuku wakanga aripi futi wakanga aripo. Musi wendapedze nyaya yangu ndamhangara Kingston Kapungu haana kukwanisa kuuya asi sabhuku wakauya nemadzimai ani aKingston. Saka ndoona kuti why sabhuku pese ari kuapia echishirutire chinyi nyaya yangu ndototi ngatimire netsai kuSouth Africa. Ini nyaya inototi ndimhangare King ndiye baba wakasari pamusha. Handitika pakafa baba wake saka ndiye mukwasha wangu. Inonga ndechidoti zvese zviri kunetsa mumusha tinode kuti tionesane tiri angani. Inini ndino baba chinyi auya asisina mubereki ndindatosara mwana wehanzvadzi yake. Ndosaka ndakamhangara Kingston ndichiti auye pamwe chete nani nasabhuku wake bhozi zvese zviri kuitika sabhuku unonga aripo. Saka zvinoitika ndezvekuti sekuru awa ineuti kutanga wakaita dambudziko mwana uri kubudirwa. Sekuru wandoonekwa uri padhuze but isusu taiwadaidza kuti sekuru tinoti pofambe nemwana tibatsirane. Iwo wairamba muri kuona ndokuwaikanganisa. Aiwa imimi ka maida kufamba nesekuru seku anza mama anaye. Uzi mwana ngabudiwa mapostori kare. Aiwa tinoti aiwa chaitika tizode kufamba nasekuru ndinoti mai wetu ndinoti kufamba namama. Izwai. Guys, don't try to be clever with that. Muda kuti mufambe mutangire uyu atangire pa1 number 4. Mira mai ndotati mai vari pamba. Kuti nyaya izobude. Kuruza muzalwa. Kuti nyaya izobude bambo. Hainotangira. Yakatangira mwana ari kunobudiswa kuti apase exam. Ndokabude nyaya. Andi. Saka uchi mizulu kuzotsvaga pese kwa mabuto. Makutsvaga asi anza munaye. Anza mama naye kudara because zvasatarwa kumamuni mega. That is kobe ndandi asimakauzandichitoudzwa kumwana ndokana kachibatana namai zvamaifana kuita izwai zvamaifana kunga makaita zvakangwara zvinoita kuti muchengetedze ukama maifana kunga makaita kunga kumwana kuchikoro pasina zvaitika makauya kuna sekuru tisada muzoni mwana hatizoti zvinoitika pamwana chii tatikumbira kuti sekuru nambuya timbodini timbozwa chikunetsa pamwana chako zvari kuti motanga mutotanga patsva asi munoda kuconfirma information yamwina yaka not vomati mwana watotaura ndakaona vandimbuya saka asi from zvataurwa nemwana panapa titese muno mbuya ndiye akaura yamwana pindurai ini ndandisi kubudirwa ataura ndianenge ane chokwadi aiwa ndosaka ndati pane zvekutaurwa neakabudirwa pane here pane kulu yekuti mai akauraya mwana handizoziva noti aiwa saka taida kuti tifambe bambo izwai bambo munofamba uyu ari kubudirwa kare chinoitika ndechekuti munofamba neuyu aripo wosvika wobudirwa zvokonfema kuti zvari kutaura ichokwadi kana kuti manyepo angamunzwa saka mukaita kunga izini zvari kutaura hamuzoteerera tabvunza ka tikati uri kuti mai akakuraya pati tikamubvunza kuti wakafa nei chakakuraya chii akati ndakafa nechirwere murungoramba chete hatisi kuramba haana kufa nechirwere akafa nechirwere handisi saka munhu kana nechirwere chake asakamwa mapirisi akaisa aurawa ndea ndimai yauraya ndizvotosati kuti musapinde munyaya dzekublema vanhu wasina chauri kuziva
tikubvunza nyangwe Bambonetsai ari South Africa kuti Bambonetsai ari South Africa ari kuwana papi because pairwara mwana uyu zvete zvaitika ndiwa zvinonzei asi ari kunzi ngauye kunoku ngauye kunoku ndinotaura aripo chete hazi because iye nemukadzi wake wakapuma angamuzwa saka zvinozoita ungati unenge pane katriki somewhere kaagenda somewhere kukocha munhu kutaura kuti because haifanira kutaura uyu kuti masungisa the wrong person zvinoine dariro hazvinoine dariro riri pekuti aurawa ndiani akaurayiwa nani dariro rake riri pekuti wakaurawa ndiani saka kana akuzoenda kupinda mubhutsu mekuti madaidza uyu asiri yeba daidza yari South Africa imi murimi vabaoni kudirwa kwacho taura nanga makakocha aiwa musagari pasi Pamusoro chakamira. yes Right. Iye kapunguru kuti sekuru ndakati ngatifambe. Anditi ka. Munhu wakandifonera muzukuru uyu. Anditi ka. Echiti mwana wangu wabudirwa. Anditi ka. Ngati andazvizwa. Muende kumusha. Obva kumusha otolana nehangadzi yake. Uende kofamba. Anditi ka. Indaiti uyu muzukuru wangu mkwasha wangu ka. Uchachizonza kuti sekuru we. Nyaya iri kwenge kuti uyu wakazoya nemwana echibudirwa. Saka taitwa kuti timbozwe kuti zvakamira sei asi uyu haana kuya ndakatomufonera kauye kubasa kangu wakambonditaurira wakambondifonera here kana zuva rimwe sekuru pandakapa isai order andro chandoda kubvunza iri chiri very simple chamuda kufamba muda kutsvageiko munhu akafa nechirwere muda kupiwa answer muda kupiwa answer kumakano yes munhu akafa nechirwere uye nemakadzi ake the death certificate total cause of death chii munhu anonzi akafa nenyaya yekudhifota unopedzwa mari saka imi chamuda unotsvaga semunhu wamuri kuziva kuti akafa nechirwere muda kunotsvagei vakubuda nevamadimoni cause of death muri kuiziva saka chamunoda kotsvaga imimi muda kotsvagei kutsvaka munhu chisiri cause of death uyo tamubvunza akataura kuti ndina kumwa nechirwere ndakafa nechirwere mapirisi handina kumwa mapirisi pandaifanira kumwa chii mapirisi saka imimi chamuri kuunganidzana kuda kotsvaga muda kotsvaga ati cause of death ipi imi musawandirana nezvina basa unozwa kana paine zvimwe zviri kunetsa gadzirisai nenzira yakanaka noti iyi yekuti uya pachitaura kuti ndakafa neaids asi ndoda kuunganidza vanhu akafa nechirwere akadhifota pamatablets period cause of death padeath certificate akadhifota asi ndiri kunetseka nekuti the eagerness in you yekuda koziva kuseri kwegomo uchauraya uchi chimwe chamuda kutsvaga chii munapaona mazwa Mambo Kingston munapaona mazwa chengetedzai ukama wakakosha mazingwa chengetedzai ukama wakakosha izvo kuti mwana aye oregera kuerenga kupa wana confidence nani munhu ngawerenga apase mabhuku 1+1=2 akuzokana nemweya tero mumaendesa mwana kuti apase akazoerenga akabuda nemangani asabuda unomira mari zose munazotipa munhu kagari pasaverenge chakati mamaenda ikoko chii kushaya confidence nemwana handisi izvonai muti wati wanoisa uri mabhodhi motanga waiswa musoro maoko mamusoro uri wapasi usadzise wana tsika dzakashata kana akatanga kudzidza akadai kuti upase unofanira kuiswa musoro maoko pamusoro kokuti uone murume akanaka woiswa musoro pamusoro kuti uone basa rakanaka iswa maoko pamusoro
kuti uye sadza rakanaka iswa muoko pamusoro, kuti utenge motikari yakanaka iswa muoko pamusoro. Imi usadzise vana tsika dzakashata. Namatai Mwari, mwana ngaanamata ari kuerenga mabhuku kuti Mwari ita kuti Mwari zvatiri kuerenga zvipinde musoro ndizvisvise ndizvo zvinyore muexamu. Sekudiwa kwazviri kuita nemunyori weexamu ndipasi. Makumbo ari mumvuri asikabatwi nehope. Munotaura makumbo ari mumvuri anonga kupenga. Imota nyore bus fare. Bus service. Hakuna zvakadaro. Chikoro you need to read and understand. Then you pass. Mungakuwa dai cheche nyoe pass saudaro. Uya kotese. Tese ndodezi. Zatsvage tuko tusina chi. Sina basa. Muchikanganisa ukama nezvinhu zvisina basa. Right, Changamire, pane imwezve. Ini ndasimuka ndimisisanga ari kutaurwa ndiri mwana wamai ava hanzvadzi yangu ndiri kuzwa kuti kanzi sisi namhai nemwana wasisi ndo wakazomuraya. Ndiri kutenda mwana wairwara chii waitorwara chimwa mapiritsi achingogara kwaigara. Ini ndiri kushama kuti handikuziva kuti waenda here dzendocha. Ndaida kubvunza kuti wakangorwara ari koko, chii chakazoita kuti urware kokusiorwe. Tuno ndaida kuziva kuti wakaita mwedzi mingani uchirwara, ukaita mwedzi mingani uchigara kumba kwangu. Kumba kwenyu akagara mwedzi mingani? Haana kumbotsvisa kana mwedzi. Izwai mbuya. Izwai. Order. Toda ungoti zvozviite clear to everyone. Ndosaka tinotsaya kuti no ngatiite zvinhu zviri straight. Akagara mwana wekumba kwenyu mazuva mangani? Mwana akagara masondo matatu. Masondo matatu? Handisi. Which means kuti time yake yakawanda akagara kumba kwake. Handisi. Makabatsira benefit. Hazvifaniri kupinda ipayi. Wakatiraya. Chakachirunondipinda ngezvekuti vari kungotiti nini namhai. Aiwa. Tikauya tikatorwa tikansenzesa zve pamwe mai acho mwada musisi kutotaura navo pasoti. Takatorwa takanisa nshoti ndakamubvunza hanzvadzi yangu kuti iwe kurwara kwemwana wakamboziva here? Akatiwo aiwa. Mai ndiyo akatanga kuziva. Watogara masowe wanondopinda kutobvira unosvika pamapuraimari avo. Maprofita vatoriyo vaunoswera navo. Hatina kumbonzwa wari kutaura kuti kune mwana wabudira. No, it's okay. Yapera iyi. Kana muine zvimwe zvamuda kuzwa nenyaya iyi, chifambai mese makabatana kudai. Mozwa zvamuri kutsvaka. Asi kana iri nyaya yekuti uyu akaurawa. Ndaitokumbira kuti muprofita wacho hamunotouya naye here ngoti Haufaniri muprofita wavo ba. Uye kana munhu ari kubuda rega udaida muprofita wei? Kana ari kubuda yega kudai anoda muprofita wei? Unotaura naye. Changamire, pane imwezve yekuti mwana wacho wakabudirwa yamakunike. Handitika. Tiri kuti idini futi ibude because makunike wakabuda akati ndakaurawa muna 93. Ateta angu muna 93 anga agumaura. Handizveraso. Apeno ndoti ateta akazombobveka mberi kwende kumarondera. Kuti azoone boyfriend yakazourairana nomwe musikana agobve shanje atori mukomana. Sekurisa kuti amwatanika madhimoni anongobuda. Mweya yechina inenge kuti mubuda pane mweya uri. Uyo is 70 something years old, haditi? Yes. Akazoguma kare kuna umwe. Kare. Boyfriend ndipo. Zvazo kungotaura. Sandizoti pamwe pane kudari kupesa kuti vabereki vari kukocha vana. Yes. We are because it becomes very clear. Kuti mbuya yedu yakaona munhu parote munhu kwasina kukusvika. Kana kugara. Indikotopeya plus boyfriend in age. And tinotarisa zvese. Boyfriend achikadireke kutopeya. Wamwari busy na machike nini unokukairwa kutopeya. Right, anyway. Saka izvo Changamire, chitofu chavo chakabvitwa chiri pasaidi. Ndiani akabvisa? Musikana uyu. Mwana baba wacho agari wese na mai wacho. Aiwa. Akabudirwe. Ari ndakabudirwa ndisimba. Kana paino ngasinobudirwa ari kose kuti munotoaripisa. Because inotwari kundinesa ndezvazoti iwo kinga kamba uripo. Dai ranga riri demo wakatosiya echidini. Zvasi anhu andisikazosiya echitemwa. Ndikati saka wakazosiya sei echidzipure chituko. Apo ndakamizwa. Sekuru izwa. Sekuru. Bamwe munozwa.
chiwani chitofu chinobviswa rini Panofa munhu. saka kana chabviswa munhu asati abva muruti Aiwa, inini handikapindika nemunhu Izwai. akasvikirwa kai. iwe chanouya kuwana sekubamba vana venyu imuri Ndozviziva. chitofu icho nana sekuru natezvaraka Eh. munotopedzera dare renyu sekuru anodara zvaanoda nana mai Asi kuti achibviswa svika munhu adini zvoti isi zvatinotobonge tuto. apasazvidhipende va Hatizodifenda pamugongo. munoenda kotaura nezvo Izvai, izvamunis endai mugare pasi nana sekuru. Mowirirana nana sekuru mokumbira kuregererwa mudzosere chii. Stop it, it's okay. Stop it, zviri panzvimbo yangu. Tinotenda mama. Yes, right. Check it. Next.